Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobox patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Ndiri Parumananzombe. Chitsauko 14. Nyemudzai akati kutya, akati kukatyamara nekutsakatika kwamutusva. Pane dzimwe nguva akambofunga kuti pamwe mutusva aiva azvisungirira. Saka akapedza mazuva achiti achanzwa kuti vakafira pakati. Iye Nyemudzai, maitiro ake aivawo kuti angakonzera kuti murume azvisunge. Paakashaya kana runyere kupe, akabva aziva kuti mutusva aiva amutiza. Pane kwaaiva ari zvake. Nyemudzai aingofungawo kuti mutusva aizodzoka nokuti aiziva kuti hapana kwaaienda. Asi semunhu waanga asisina hanya naye, akabva angokurumidza kuzviisa padivi. Nyemudzai aiva nepfungwa yokuti mutusva aiva munhu mukuru, saka aizoziva zvokuita neupenyu hwake. Vavakidzani vakatombobvunza kuti mutusva aiva aenda kwani. Nyemudzai akazongoti arambwa anhuhwa. Aiti aiva atizwa nemurume. Zvakazoitika ndozvokuti vanhu vakatanga kunzwira Nyemudzai tsitsi. Vaiva vosvora mutusva. Kwavari hapana chitema chavaiona chaitwa naNyemudzai. Iye Nyemudzai akatidza kudonongora zvitema zvose zvamutusva. Kurobwa kwose akakubuditsa pachena. Vanhu vaishamiswa kuti mutusva aiva munhu rudzii aitiza mukadzi nemusha. Munhu aitiza mukadzi chipfuyo zvacho chinofudzwa, Nyemudzai. Vaitaurirwa naNyemudzai vakabva vangoona kuti pamwe yaiva tsika yamutusva kutiza mhuri. Vaiva vaudzwa naNyemudzai kuti mutusva aiva atizazve mukadzi nevana pavakazotamira mumana iri. Zvamunoona imi chinoda kufa chinovingira. Pane vamwe vanhu vane munyama wakazoipa sewezizi. Paanodarika napo panosara pachibiwa. Munhu akadai ndeanongonzi mubhazi makazara vanhu, iye anonzi ega aburitse chitupa. Ndipo paanowanikwa asina, bhazi rinozoenda iye asara. Munyama wokuti benzi rinongouya pauri, iwe chete pakazara vanhu. Benzi rinokurova richiti wakariita mukadzi, ukarinyima mari yaro, zvino rinenge richiti rakuwanikidza. Iwe unenge usina kumboriona chizvarirwe. Ndiwo waiva munyama wamutusva, munyama wechikwepa, kuti uku chakarumwa uku chinotsva. Chose chaibatwa, chaitaurwa, chaiitwa namutusva, chaive nerushambwa. Chose chaiita mune zvakanaka, chaitendeutswa nekumonyororwa chopikisa zvaanenge areva. Rushambwa rwezizi kusovererwa neshiri. Zvino vanhu vanga vodya sadza nenyaya yeupenzi hwamutusva iri pamuromo. Vanga vonwa doro naye. Mutusva chakava chishamiso padunhu. Mutusva aiva akaita chakati tende. Aiva omhurwa, osvorwa. Nyemudzai ndiye aiva munhu kwaye. Aiva achinzi munhu kwaye. Aiva achinzi munhu kwaye saivo. Kana imbwa yaiva yonzi pfutseke, inoda kuita samutusva. Vanhu havana kuziva musimboti wenyaya yaNyemudzai namutusva. Vanhu vakagamhira mudenga nyaya yavakanga vasinganzwisisi. Vanhukadzi vane pfungwa dzinotorera pedo. Vanokurumidza kumedza, kutsenga kuchada. Zvekuswerondeya pane nyaya dzavamwe dzavasinei nadzo ndiwo maitiro avo. Varwi vehondo vaiuya vachienda. Izvi vanhu vanga vazvijaira. Muhondo manga musisina chinoyera kune vamwe vanhu.
Vana chero zvazvaita vakanga vava vane chitsama, vainge vongoti ihondo. Kuita nekufunga kwakadai ndiko kwakanga kwava naNyemudzai. Kutsakatika kwaMutusva kwakamukurura pajoko, akafara nazvo. Vanhu vakanga vari kudivi kwake, zvakanyanya kumufadza. Akatanga zvino kubuda pachena. Akanga asisina hanya nevanhu zvino. Vaiva vasati vachakwanisa kusimudza muromo pachena ndezvameso. Nyemudzai aingoonekwa achigara nechikomba pamusha paMutusva. Vanhu vaingoti iye Mutusva ndiye chituta. Akatizire mukadzi, munoda kusvora mukadzi aita sei? Vamwe vaiti, mukadzi aita nenji padunhu. Akanzwa kuti murume akafa here? Ko, kana akadzoka anoita zvokudini navarume vaviri? Amhanyisa, izvi hazvina zvazvakareva kuna Nyemudzai. Ndinoda kutora nguva ino kukutendai vateereri nekusubscriber makorokoto. Tasvika pa 1000 subscribers. Kune avo vanofarira zvavo kuuya vachitandara nesu pachirongwa, musati masubscriber, hapana chekumirira, ngatisubscribei. Pane shanduko yamuri kuona, pava nema-adverts. Takuonawo ma-super chats, ma-stickers, ma-super thanks, uye ne-membership iri available. Asi zvinhu zvese izvi munogona kubvunza kuti zvaitirwei. Isupport yamunenge muchipa pane chirongwa chedu, ende kubudikidza nesupport yenyu tichakwanisawo kutenga better equipment inoita kuti tive nesound yedu yakanaka, kuti pamunenge muchiteerera kana nemi zvinenge zvichiendeka, uye nekungosapotawo general support yekuti tete chichi. We appreciate nguva yenyu nezvese zvamunoenda through kuti muzotiunzira chirongwa chedu. Thank you. Murume ainge agara naNyemudzai aizivikanwa kuti ainzi John. Aisevenza papurazi yaiva pedo nemusha uyu. Ndiye akaonekwa ana Nyemudzai mupurazi naMutusva paakazobva otiza. Nyemudzai naJohn vaiva voti kwafura mhepo. Kiti zvayaiva isipo, makozho aifanira kuita zvawo dzvikisira, achifara nekusasana. John aizikanirwa pakuti aiuya achinwa doro mumusha uyu. Kana ari madoro eNdari aitenga zvikuru, asi hapana aiziva kwaaibva. Aitenga ndari dzavo chete. Ndiye akanga ava murume waNyemudzai. Aiva otosevenza papurazi achibva pamusha pavaMutusva. Muchinda uyu ainge asina matyira kana ruremekedzo. Aiva chero zvazvaita chaiye. Aingofuga machira avaMutusva, majombo, hovhorosi nenguwani. Kufa kana kurarama kwaMutusva hazvina kureva chinhu kuvaviri ava. Kudzoka kana kusadzoka kwaMutusva zvaiva zvisina basa kwavari. Mazuva ano ng'ombe dzemumapurazi menyu hadzichafi sei? Nhomba yandibaya, ndichambodya sadza here? Uyu ndiNyemudzai aingunopanga nyama yamagwachara eng'ombe dzaifa, idzo vaizovhiya vachidya nyama yadzo. Ng'ombe hadzichadi kufa, asi isu tinotombogwangura hedu kubhodho kwatinodya chimukuyu. John akadavidza Nyemudzai. Zvenyu vagoni, semangu mumukanwa mava kutorera. Regai tiuraye huku iya yosekesera ndiyo yakora, pamwe ndingatombodya sadza nhasi. John aitova otorodza meno paakanzwa matama akadai. Muchinda akatanga kutsvaga paiva nebanga. John wacho aimbova munganikovo. Mwana zvake pakuenzanisa naNyemudzai kwaingova kusvinuka
kuti vagare semurume nemukadzi. John aitogona kuti ave mwana kuna Nyemudzai. Nyemudzai aitofara achiti akawana mwana wechikoro chaiye semurume. Aiti zvaiva nani pana mutusva yainge yangova zvayo harabwa. Kugara uku kwainge sokuchaya mapoto kunoitwa mumadhorobha. Kupungwe aiva asingasvikiko. Izvi zvaishamisa Nyemudzai. Asi John aiti iye haikwanisa kuenda kupungwe iye achishanda mumapurazi. Vanhu vainge vanzi vabve mumapurazi kare. Izvi Nyemudzai aizvitenda. Kana aienda kupungwe vaitya kuti aizogurwa musoro. John aibatwa sezai. Nyemudzai aitya kusiyiwa. John aikwanisa kudiwa navasikana chaivo. Nyemudzai aiva ozvibata semhandara zvino. John wavo vaitodada naye. Kana kumugeza vaitendera mai ivavo. Zvinonzi ukatanga kufambidzana nemvana hauzombofungi nezvevasikana chaivo. Inonyatsa kukuitira zvose kuti uzvione saishe chaiye. Ndizvo zvaiva zvaita John naNyemudzai. John aikwanisa kuchapukunyuka mambure aNyemudzai. Huku dzakakushirwa mabarwe yaiva yaranganwa yakabatwa ikaiswa banga. Mumba umu yaingova mudiwa ndiNyemudzai aingava kufara zvino. Vakagara kwemwedzi yakawanda chaizvo vachifara zvavo, vachirezvana, vachiseka, vachidzingirirana, vachienda kuhuni nekutsime vose, vachinwa doro vose, vachizorara vose. John aiva atodzika midzi. Zuva rovira, mumwe wemisi iyi pamusha pavamutusva pakasvika imwe harabwa. Harabwa iyi yaidonzva. Yaiva yakotama, musoro wakati rurumbu retete kuchena. Mushoka maiva namanyatera. Yaitaridza kuchembera zvikuru. Kufema kwacho kwaitaridza kuti munhu airwara zvakasimba. Kana kusimudza tsoka inenge yaitotadza. John naNyemudzai havana kutanga vaziva kuti munhu uyu aiva ani. Asi pavakazoramba vakananganidza vakazoziva aiva ani. Ndatenda nekuteerera kwenyu.